Advocate Fadzama here vadzoka zvine power vari kutaura nyaya yekusungwa kwavanhu, nyaya yemazigi iri kunetsa iyaye, nyaya yenew currency iyi. Mana pa vari kutaura kuti you know what's interesting, 2005 illegal forex dealers were nabbed, 2008 illegal forex dealers nabbed, 2017 illegal forex dealers nabbed, 2024 illegal forex dealers nabbed. Right, do they ever take stock and analyze the root cause of the problems? We need new leaders. Wanze vari kumbochera here kumboongorora kuti dambudziko riri papi, nekuti ona kuti 2005 vakambonzwa waro, 2008 2017 2024 asi dambudziko harisi kupera. Pevari kungofungidzira kuti vanhu ndo vari kukonzeresa dambudziko iro, vovabata vavavharira, asi kuzoti dambudziko racho rapera here, nekuti vanhu ivavo kana kuti chii chiri kudzingina, ndo pari kunzi ngava vakambotarisawo here kuti chinhu chiri kunyatsokonzera kuti zvinhu zvidaro kana kuti zvinhu zvisvike ipapo chingava chii. Ndo nyaya hombe iri kunetsa panapa. Asi muri Zimbabwe inini ndangodarikawo nepanapa ndikati ndingoonesana nemi nyaya yabva kuna Advocate Fadzama here vachidya marasha.